dzoka zvakare nedzimwe nhau dzakasangana nadzo dzinoita kakusiririsa uyezve nenhau yekuti pane maupdates ari kunzi hanzi vanhu vakutora mutemo kuisa mumaoko avo. I don't know what I can say pamusoro pekuti vanhu vatora mitemo isa mumaoko avo in terms of kupisa kwavaita musha unonzi Thanks Makore. Ipapo handinangu response adokwanisa kutaura, asi pakapa chivhunzwa zvinhu izvi kwanzi havazi kuti ndiani wapisa musha waThanks Makore, hakuna kuziva. Asi like I said before, zvokwadi just be very careful nekuti uchazotora mutemo woisa mumaoko ako, at the end of the day wozoguma utambira muChristmas muchitokisi. Vanokwanisa kutaura before ndatanga hangu tasachi mamwe mapoints andachiona akatagwa nevanhu. Toenda panumber 2, kwanzi vagari zvakare vemuDamafalls muya vainda zvakare vakandoendikina hatisi kuti vakaungana here kana kuti vanoda kuita sei ikoko kuDamafalls, asi mhuri yese kwaMakore vakwira mota dzavo nemabhazi avo ndokuenda kupi kuDamafalls. Ivo vari hanzi donzvo riripo nderekuti isu toda kuti vachitiudza ivo baba mukuru Thanks Makore ava kuti what's the way forward, sezvo vari vakanga vachase varonga chinhu ichi, sezvo vabuda zvakare vochitiudza toita sei nenhau yacho iyoyi. Saka vaenda kupi kuDamafalls kuita kwandikuita kudai. Hanzi kuti chichazoitika afterwards, asi vanga vati vanhu vatitetiudha, vanga vatanzi titoriko ikokoko toda kuti vatiudzewo baba mukuru Thanks Makore kuti voita sei. Asi hanzi mapurisa anodanzira kuti hanzi vari kubvisa vanhu vachiti ibvai pano pamba, endai kuruwa police station, ndofanira kwamunofanira kuenda, hamufanira kunge muri pano pamba pane paThanks Makore. Kanavo aiwa iraiti yavo yekuti vanga vari futi zvakare kumba ikoko nekuti ihama yavo, saka vane raiti yekuti vanga vachitaura nani naThanks Makore, vamwe vanga vachidiro sikazi kuti ishuwa yekuti nhema dzekuti hanzi vane raiti yekuti vanga vachitaura nemusungwa. Vamwe vakati vanhu vane hasha izvozvizvi, anything can happen nekuti ukasha hwakavazarira. Vamwe vanga vachase izvozvizvo, vamwe ndo vanga vachiinsaita zvavanga vachiinsaita kuti vanhu veikoko kuDamafalls indai munoita zvinoita kuti zviitike. Ungataura zvatika inini I'll keep saying kuti there are two different things. Mumwe munhu unogona atori kuzhe kwenyika uchiinsaita vanhu kuDamafalls kuti ndai munoita izvozvo, asi this person ari kukutaura kuti hanzi ndai munopisa, ndai munorowa munhu, ndai munobvambarudza munhu muchisa mutemo mumaoko enyu muchiita zvamunoda kokoko, munhu iyeye unenge uri kuzhe kwenyika kana kuti utori kune imwe location iri different from Damafalls. Ndosvanokwanisa kutaura zvinhu izvi zviviri. Saka be very careful paunenge wakuda sei wakuita zvinhu izvi, nekuti iyeye munhu uri kuinsaita ari kuzhe ukoko ari kokoko either kuzhe kwenyika kana kuti neimwe location ka. This person akanzi chiinda unoita izvozvo zvawanga uchitaurira vanhu vari kuDamafalls kuti unosvika akaramba haazviiti. Ndozvanokwanisa kutaura izvozvo. Handisi kuti izvoni zviri kuitwa zvakanaka, zvotomba kwanza kuti munhu uri kupuwa bail zvokwanisa asingamboiti, asi be very careful kuti unoteerera zvekutaurwa nemumwe munhu kuzhe uko achiri kuinsaita kuti ndaita zvakare nekuti ndiuri paground. Paunotogwa nemapurisa woenda kundotambira Christmas muchitokisi, munhu iwawo wakakuinsaita kuti indanoita so une usipo. Ndozvanokwanisa kutaura, asi uyu lawyer wangotaura zvokuti hanzi zvemaprivate investigator futi zvogona kunge zvinokwanisa kuzenge pamwe zvichizotariswa pamberi apa, asi zvoreva kuti kana ukangewo higher private investigator, this means kuti munhu uyu unongoda kubhadhakwa. Uyu wakavolontiya, asi uyu munhu neusina kuvolontiya unotoda kubhadhakwa. Saka zvimwe zvezvinhu izvozvizvo, asi kuti zvivafamba sei. Zvikanzi nevamwe zvakare mapurisa asvika kumba kwani kumacomments uku, kumba kwani kwaThanks, asi ari kudzinga vana gogobhila hanzi endai kuruwa police station not kuDamafalls kwamuri ikoko. Zvikanzi zvakare vari kudhanyira muzukuru wavo, why would police have a problem with that, vamwe avo. Zvikanzi nevamwewo zvakare zvakaoma vedwe, exactly they are family so they are allowed to be there. Like I said, I don't know mutemo kuti unenge wakuti chii pamwe nhau yekuti munhu wapuwa bail uyu ari yemupara njongo zvakare kana kuti iye masterminder of zvinhu zvacho zvese, nekuti wotafadzwa shamba ndiye ukatata ndakatumwa nanhiki. Zvika nevamwe zvakare I'm in pain pane nyaya yatapiwa iyi. Thanks wakaoma zvokwadi vamwe avo. Zvikanzi nevamwe zvakare izvobhagwadza izvi, vamwe ndokuti kuuya ikoko kuDamafalls hanzi kuti vanenge vachienda kundoitei. Vamwe ndokuti it's pointless, what are they hoping to achieve by talking to him, vamwe avo. Zvikanzi pamwe vada inonzi
kuti exposure kana kuti vange vachinzwa kuti anoti chiwo achitaura navo face to face. Pamwe ndozvavari kuda izvezvo. Vamwe ndokuti zvakare if police are the ones being blamed for not properly investigating this case, resulting to in Thanks being given bail, shouldn't the matter be taken up to the commissioner of police? Nekuti uyu lawyer angotaura zvakati maloopholes atidzisawo zvakakuti isusu tatoonawo maloopholes kuti tinotomatora to our advantage, nekuti inongova bail. Nyaya indofunga ngesati yatsosvika kumusoro, it's just a bail. Saka zoti manje kune madepartments here kunzi this stage kuenda kune another stage kuenda kune another stage here, excuse me, hazvizi kuti zvofamba sei ipapo. Zvikanzi nevamwe zvakare ndizvozvo hazvo, regai tione kuti Mwari anosisa kupi. Mwari haaramba akanyarara vamwe avo. Zvikanzi nevamwe zvakare I wonder kuti ari kufungei mailesi right now, because tinomublame because anga akanyarara neinformation. I think she knows everything, even kuti musoro mwana uripi. She should be privately investigated. Uye akatotwa zvanapota zvezve kuti vanhu vachitaura zvezvo izvezvi asi kuti chazofamba sei. Vamwe ndokuti maybe samofekera vanonga zvisva nyaya iyi. Vamwe vakati zvakare zvabetserei manje kuti mainda ikoko iyo wanzi wabuda zvagobetserei. Angati tinochi gamuchira zvinenge zvitongoripo notodii totongogamuchira maresults abuda. Vamwe wavo kumacomment section zvikanzi gore zvakatopera Mwari mwana asati avigwa zvokwadi. Dai naiyewo aekera zvokwadi mawishi evanhu akasiyana siyana. Vanhu nokuti vari kugwadziwa vanenge vachitoachi zvinhu zvinenge zvipambwe pavo, vanenge vachiwisha kuti naiyewo dai anga ari kokoko aona zvakatika isazozii ipapo. Vamwe ndokuti vatosita zvishoma zvavaita kwamurehwa kwacho ikoko, nekuti pamba pacho papakavakwa zvakanakisa zikamboiti. This is why I hate being poor. If this family had money, I don't think they would be tossed around like this. Vamwe avo inyaya ine zvinorwadza mukati iyi. Zvikanzi ngavapiwe ngahora iti ko iye kana abuda ngaachingodzosera ke musoro zvongopera, ndonyaya ingoripo chete. Vamwe ndokuti zvakare it's family, they are coming to meet their family who was in prison. Saka chii chakashata ipapo. Haina kumira mishe iyi nyaya iyi zvokwadi. Munoona ka vamwe ndopanga kuita maexample ekuti muona zvinozoitika manje pakuti unongozwa kuti munhu wakanga achilonga chinhu chindinhingi asi munhu wotanga kufamba free scot. Kune mumwe munhu anzi wakazombobuda achinzi wakaita nyaya yake wandasokuti zita rakanga anzani, asi munhu wangopuwa mberi ndobva atiza ndobva ainda atori kuzhe kwenyika anzi anga akapiwa nhau yake yekuponda mumwe munhu. Vanhu vangodaro vamwe vakati izvi ndo zvinotuma vanhu kuti vazonobata mishonga zvokuti unenge wakwadzwa kuti justice yaramba kuti zvatoda chaizvo. Saka izvi zvita kundobatana mishonga manje ndo yatogemu iripuka kuti ingazosvika level iroro iri I don't know. Muona manje apa macomments akakazara kumakoro palive yani yavatite TV day ipapo. Zvikanzi vakainde ikoko havazoiti here jeopardize case yachoni iyona. Panzi imba yapiswa zvakanamwe pane mumwe munhu uri kutodestroya evidence, nekuti kumba ikoko kune evidence and I don't know kuti evidence yanga ipai paapisa kuda evidence yanga ipai. I have no idea. Zvikanzi nevamwe it's just heartbreaking. What a judgment. But why could he get a bill? We want justice. Vamwe zvikanzi God will never fail us. Ndopakutenda nekushinga basa renyu nevamwe avo. It's not fair at all. Vamwe ndokuti muchaona izvi vemutemo changa vachagadha ipapo ndongakuda vanenge vari kuti polisi kuda kunge izonzi iri kugadha apa inhau yekuti kuda vamwe vanhu vanenge vakuda kuti sitokuda kurowa munhu zvanaputazve kuti vanhu vari kutoda kutora mutemo wesa mumaoko avo. Saka ndofunga pamwe mapurisa achatongoenda ipapo obviously kuti aindire ikoko kundodzinga vanhu kuti ndai kurowa. Vari kutodzinga vanhu nokuti vari kuziva kuti anything can happen. Vanhu vachitora mutemo wese mumaoko avo ndozvavachaita, nekuti hanzi izvoni ikoko kwacho kurowa. Ivo vanhu varidzi vepamba payako ndofunga family yani yaThanks Makore vavhara magedhi vakavhara mawindo vakasvikirawo mukati momunhu vakanyarara havo. Ndozvavaita nekuti obviously munhu wese ari kutoda kuti ase kudzosera ndozvoda kuitika ipapo. Saka vakutotyawo kuda iwo mhuri yani yababa Thanks Makore avo. Zvikanzi nevamwe zvakare vatete madii kuenda kowo ikokoko ranzozivi ipapo.
zvikanzi dai Makore family yarega zvakadero ngavamusiye nekuti kuonana naye kunounza hasha upedzisira vazopara futi mhosva iwo. Like I said, kuti zvinhu izvi unoguma utora maoko kana kuti kuisa mutemo mumaoko ako wogumazve iwowo uchiti ndida kugadzisa nyaya iyi uguma uti zinda kunovharekwawo. Unoona manje ugona kutozokuda futi mukati megeneration iroro 2 years urimo nekuda kuti wakanga watora mitemo ukaisa mumaoko ako ndozvandokwasangutaura zvangu ipapo. Vamwe vakati not for to the family. Takambotaura pano izvi zvikanzi nevamwe ndokuti hatisi kuti vamwe vanhu vangototukanira neimomo. Zvikanzi abuda case closed ndevamwe avo. Zvikanzi ndokuti Damafalls ndai munomudzinga pamba pake. Handisi kuti vanomudzinga vakamira sani ipapapo. Nawe tongorikumbira kutoti uyu loya uya unotoita kuda ndofunga ndiye ngaatonyatsa kutoudza vanhu kuti zvofamba sei. Vanhu vekuti what's the next step in terms of kuti vawane more maybe information iri strong kuti adzoserwe zvakare kuchitokisi. Ndokunga ndozvotongopo nekuti iko zvinezvi obvious nyangwe vanhu vakatsamwa kukaita sevakaenda ikoko mapurisa achangu achivadzinga futi. Zvatopo ndozvotoitika kuti mapurisa ako achivadzinga. Vamwe vakati zvakare the life can be very unfair. Vanhu vakaparigwa mhosva zvokwadi ndo vakuoneswa nhama dai vachikwira up and down. Asi achikwira up and down kudai wacho akaita kuti zvese zviitike obuda scot free onzwa puwa bail odzokera kumba. Zvinogwadza sikamboiti. Zvikanzi nevamwe zvakare the thing is paye I once commented ndichiti my investigation mapurisa vaikwanisa kuwana evidence yese kutanga tafadzwa shamba akabvuma nyaya akaita ma-indications but chapiwa haana kuitawo ma-indications though airi kuramba but it was said kuti anga akabata torch ndiye akapa mwana wamailes mari neT-shirt zvakare. Ona manje nyaya yacho ni kwadarikurana inongogwadza zvayo kutoshuwa. Vamwe vakati ndozvopa vanhu kuomba izvi kutsvaga ngenora vese vanenge ane chekuita nemwana zvokwadi nekuti unova kuti ndoita sei. I'm lost. Ndakapedzisira kubva varekera zvokwadi ndarwadziwa. Zvikanzi destroying evidence. Kupisa kwavari kuita ikokoko. Vamwe vadero. Saka akawandisa macomments anga akawandisa sikamboiti. Saka ndingangoti ndo zvandasangana hangu nazvo nemacomments evanhu pamusoro pekuti hanzi ndofunga nhasi ndo panga pachifanira unobhadharwa 10,000 akatijirisi kuti agokwanisa kuzobuda ainde kumba. Saka vanhu vabva vati titoinda ikoko tondosangana navo asi kuti zvichafamba sei nenhau iyoyo. Chingodai Mwari vapindira panhau yacho nechiyo kwaMakore family. That's all I can say. Ndongoramba chiti kune vanhu hakuna kusita kukasha kuti vanozobata things ya womuruva kana kutopushira mabwi kana kuzokonzera kuti iwo vagume vamhosvawo zvakare. Ndo pane prayer yangu nekuti nekuda kwehasha vanhu vangoita sei kuita zvakasiyana siyana. Ndichakubatai zvakare pachikamu chinotewa.